Ndokunonzi kurutsa pai mama kuti utengerwa mota. Just after 3 days ubvotorwa futi mota nemurumamba kutengera mota. Now, ndoda kuziva kuti na X wenyu mamuri pai. Ndanga ndiri mumota. Maraini kwa X. Chokwadi Prophet. Saka murume ari kutadza kunzwisisa. Handina munhu wandiri kumbokwanisa kutaura naye kuti wandinzwisisa. Hapana munhu ari kumbonditeerera nyaya yangu. Ndashaya kutaurira Prophet. Ndiani wandingaudze zvose zvinondinetsa. Ndiani wandingaudze. Ndiani wandingaudze. Ndiani wandingaudze. Ndiani wandingaudze. Ndiani wandingaudze. Ndiani wandingaudze. Ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba. Ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba. Ndiani wandingaudze zvose zvinondinetsa. Ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba. Ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba. Kana ini ndichiuya ndinouya ndakaperevera. Kana ini ndichiuya ndinouya ndakaperevera. Ndinouya ndichitenda kuti imi munobatsira. Ndinouya
Batana yako katatu. Eta sapa ndakabhaiza. Ndakabhaiza Prophet. Urukudei kuti udzorerwe mota ere kana kuti marriage yako? Ndikuda zvese Prophet, ndodzorerwa marriage yangu nemota. Yeah. Bari tricky. Especially kana zvina ex mukati. But munyatsondudza. Explain to me zviri musoro mako zvii zvakaita kuti utaure naex. Ndaida kundomuratidza kuti Mwari anosumudza marombe nekuti akanga andidadira nguva yakareba Prophet. Saka pangwa kuda kunomuratidza kuti Mwari anosumudza marombe. Chokwadi. Nemota. Nemota. Yawakatengerwa nemurume. Chokwadi Prophet. Pawakasvika chii chakaitika? Ndakasvika ndobva ndaridza bhero ndamona ariko kumaraini aitamba tsoro nevamwe vake, saka akanga asina kundiziva kuti ndini, ndandakapfeka magirasi. Ndobva auya ndobva atanga kutaura nyaya dzevana, ndikati aiwa ndandakuvinga izvozvo, achitaura kuti zvinhu zvakamuomera hana kana mari, ndikamusiyira $5. Keriyei $5? Ndamunzwa achichema chema nenhamo yake Prophet. Apo waida kumusvotesa here kana tonga wakusvoda nezvake? Ndandikuda kungomurwadzisa tuzvione kuti Mwari anosumudza marombe kubva muguruva. Inini zvakaitika ndikuzviziva. Nokuti ndiri muprofita, imi ndimi kutonetseka zvei. So murume paaifona wakaregerera kudaira foni wina uri paex? Handina mbozvicherechedza Prophet semunhu anga ari panguva yekudadira ex wake. Wabva ipapo mbva waita sei? Ndakadzoka kumba Prophet. Ndakaona kumba kwakazara hama dzemurume wangu. Kwangu nanatete nanamweni wangu. Atete vakandibvunza kuti ko muroora uri kubva kupi. Tabvira kudhara tingokufonera, ndopandakatarisa foni yangu ndandaisa pasilent ndikati ndizvo kunetswa. Kuti uchidadira? Ndichidadira ex wangu. Unenge wabatwa panorwadza, pamwe unenge watukwa ka ufa wakabudirira woti zvandane mota chirekedza ndomudzo ndanayo. Zvino mistake ndeyekuti muridzi akutengera mota manje wangozisa mudairi. Aimbondiudza nyaya ndikutonakizvo zvo. Ana tete vakangoti muroora hatikwanise kuti taure newe. Saka iko zvo zvakadzorerwa kumba? Ichokwadi Prophet. Mota yakatorwa nebhuku, ndakangosara ndine maspare keys ndo andakasara nawo. Maspare key? Prophet. Izvo ko zvaitori Benz? Oi Makenya. I think kana nemi wana mai mukutodzidza. Kana wina X kana matosiyana masiyana. Zvokuzoenda kumaraini uchida unomudadira wakapfeka timashedzi uchislayer. Zvogona kudhakwa. Asi ngataure chokwadi, hapana pawakambobatwa here nemweya wokuti daenda munhu umuratidza. Munogona kumushora uye akangobatwa chete ari kunzvimbo kusiri. But otherwise anga awina. Unohwasa unotsva. Munhu wakarambana naye kudhara wona achisvika nemota usina. Havasi wanga wachisako munhu. But dambudziko nderiro wakazozvi wachisawo. Ndiri kushava ndomubatsira sei ndo zviri kundinetsa because issue yake iri kundirwadza.
Now, ndinogona kukupa 3 days only from today. Uchibva panapa murume wako achakutsvaga. This time ukamutaurira zvauri kutaurira achakunzwisisa. Marriage yakuyumira. Tinotenda Prophet. Mazviti Mwari akuitirei zvakanaka. Murambe muchibatsira vanhu. But ndine zvandoda kukutipa. Chokwadi. Murume wako haana kana kutipirwa nemunhu kunzi uri kwaX patime yaakafona. But motikari yaakakupa ine tracker. Kwete iyoyo chete, even yake yaakatenga ine tracker. Akazviitira matsotsi. Saka paakaona tracker yasvika kuX ndopaakakufonera. Ezvo ndakuudza kuti pauchadzorerwa mota uzive kuti ine tracker. Ungazorova paper 2. Enda unogara pasi uzova ine testimony.